mai kana tichinamata. Omalewa rarabela. Zivai kuti kumberi kwedu kune vakuru. Izengoro kopele kuna vaitele dipi. Kana tichitaura vakuru tinotaura pana baba na amai. Aribu yakaba kholu yakamelerre. Kusvika kuna president. Ora go president. Ukaona une simba rokutuka president. Awona la matla go roga president. Une simba rokutuka mai yakona baba. Una la matla go roga mmelerra. Bruzo ga ndudora. Kana une simba rokutuka president. Awona la matla go roga president. Ningo atuka mwari. Aburukile mudimo. Nokuti mwari ndiye anogadza ma president. Ngauri mudimo kiana vathoma. Manizwa zvakanaka. Manizwa. Amen. Kana mune zvino kutambudzai ne ma president yenyu. Haiwa seleso sesile sotlanga di president. Fuga mai muna mate. Kuya mane rabela. Vapiwe simba na mwari. Vaiwe mata ke mudimo. Rekuti vaite zvamurguda. Kuri vaire sale se batla. Kwete kukwira pamusoro pe muti muchivatuka. Ese ngore le paramilitary le baroga. Uyi muna mato andaita uyu. Murapelo. Ma minister. Minister. Kansela. Ana baba na ana mai. Bomale wa. Ne masinguruma dande ana baba. Lisingela mata ke varre. Vachengetwe na mwari. Masirile zveke mudimo. Vagone kukudza mhuri dzavo. Bakone kubagone kukudza mhuri dzavo. Bakona kusokomela lapala ala pabona. Madizwa. Amen. Madizwa. Amen. That is empuru. Ana mai na ana baba. Bomele borra. Mukagara muchitunga muchinamatira vatungamiri vechi. Ala rapela vaitele dipi. Unogara zvakanaka munyika dzese. Ndira tsela sendle muhatsengwe. Kana imo munombotswana. Lele one mobotswana. Kana ku London. Lele ku London. Kana ku Zimbabwe. Lele ku Zimbabwe. Kana ku Mozambique. Lele ku Mozambique. Kana ku Zambia. Lele ku Zambia. Vanhu vanogara pamberi pamusoro. Vata vako kudimo. Vakasarudzwa namwari. Vatopilwe ke mudimo. Uyu munamato. Omurapela. Aya mashoko aya. Lipwene. Ngazviende muvanhu vese. Aidza mai hasaka mupara. Vagone kuziva. Vagone kuidzi. Kuti vaprofita. Vane vaprofiti. Mapasta. Leva rudi. Bishopi ili bishop ne vanhu vese vari munyika ne mwe mwana hadze ati namatire nyika dzedu arapelela hadze la rona votwe kusingarwiwe kuvotwe kosalowe pasina vanourayana kosina vabolana pasina vanotuka vamwe ne vasarogana vanhu vachikudzana mwe mwana vatotana murubanzwa zvakanaka amen ne homu nozichi gender what violence inofanirwa kuti ipere ni gender based violence hele Madizwa. Amen. Murubanzwa zvakanaka. Amen. Sei ndiri kudaro. Ingiri halo. Zvinhu zvatiri kudamatira izvi. Ndiri kurapela. Zvinoita kuti mvura izonaya. Ira uri kuleta ine. Madizwa. Amen. Zvatiri kunamatira izvi. Ndiri kurapela. Murakudza vakuru venyu. Havatamo madzimambo. Yokosi. Vatungamiri venyika. Vaitele libire vana. Kansela. Ndi kanselara. Vana baba venyu vamunogara navo. Mborera varitsana levo. Vasekuru venyu. Malomaro. Vanhu vakuru. Mwale mwa mutona. Vura inonaya. Kula itlana hena. Mandizwa. Amen. Ndatenda. Yalo.